Diana, hoza Friday, hoza weekend, hoza mpela viki. Baba Isabel, nyuza igejo. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndiri mwendiri mkadimu kufafadzane kutudzura muri ya Zimbabwe. Takadzipakatadzane kabatadzandiri nazo. Ndine imwe nyaya muri ya Zimbabwe. Iri kuchema nevabereki. Vari kushevedzera kuti mwana wa mu primary ari kuenda kuchikoro kudaro. Akabva asvika kuchikoro ndokubva vanhu vari kuenda kuma sports nevadzidzisi vavo. Vari kuma sports kudaro. Mwana ari kuchita mabhora pachikoro achibva achikoka gombo. Achikoka gombo kudaro. Matichers vakati kuvana batai mwe wenyu mwana chibva azotorwa ndokunoiswa muklasi aiswa muklasi akanzi ngamirire headmaster uya kuma past 2 headmaster akazosvika kuma 6 manero akaiswa mune imwe room achinzi ari kumirira head vachisvika chibva ngoti tsvagai kana ngoro kana chimwe chinhu vai vatore mwana uyu vaende kunopa baba vabereki vavo nokuti handisi chipatara. Baba Isabel pachikoro mwana akuwarira pachikoro ndine nyaya mukoma KB dzenyaya dzemasecurity guard vanhu vasi kupiwa mari vanhu vari kunyimwa mari dzavo wabva kubasa vanhu vasi kupiwa mari asi sariende kumberegani kuti paka update yekumangura yevanhu vakarwara vakawanda kuita 11 chete vachiita chirwere chekusaona. Right, inzwa imunzwa kuti update yakamira seko yekumangura 13 minutes update yekumangura yakamira sepo shongora. Icho kwa demuri ya Zimbabwe kunonga sida kuti batata kataura nyazuro nyari chitizo mukati menzvimbo yandinoshevedzana nezita kuti iyo mangura kwakaitika chitiko chekuti izvo kune vanhu vakawanda mukati memhuri yatinoti family kana kuti rodze vanga vari mukati mekurwara but chirwere changa chichirwara vanhu vakawanda ichi changa chiri chekuti vanhu vaingokunguka vaingoyerekana vakusaona but patakazoita tsvakurudzo yekuti vese vakazosvika pakuita chirwere chekusaona chii chaitika ndechekuti vakazosvika mukati mekutaura vachiti zvimwe taitya kutaura chikonzero pese patakamira kuona taikwanisa taitanga taona nyoka inosumudza misoro muviri yasimudza misoro muviri kudaro waingoti ukavhunduka chati kungoti maiwe auchatoni zvadaro muri yeZimbabwe inzwai kutori nevamaonekana kuita ivo vatatu vakakwanisa kuona nyoka iyi asi nguva yavakavhunduka vakabva vatodona kufa zvachose. Nguva yakadona vanhu ava vaisafira panzvimbo but vaiti vakatakurwa kuenda kuchipatara vachinosvika ikoko vaisvika vachinofa nenyaya yekuti vaona nyoka iyi. Veukama vakagara pasi mushure mekuzoona kuti pakazoita mwana anga ari mukati mekurwara anove mukomana ne16 years dzokuberekwa. Mukomana uyu paakatanga kurwara airwara ari mukati mekutaura chitizvo murume anonzi ndenge handidi kumuona pedyo nechikonzero ndiye ari kukonzeresa ane nyoka iri kushungurudza nekukanganisa vanhu but zvakazoita dambudziko ndezvekuti vanhu vakakuneseka kuti chii chiri kuitika nokuti mwana uyu airwara kudaro munhu waitaura nezita kuti ndiye ane nyoka ari kushungurudza vanhu ndibaba vake vakamubereka. Zvadaro muri yeZimbabwe inzwai vanhu vakagara pasi vachibva chedza vedu vapana patinogona kupera kana kufa zvataifunga panapa ndezvekuti ngatishedze mubatsiri chikonzero kusiri kufa hapana honai tapera vamwe vedu chavari kutorwara but vakagara mumba havasi kukwanisa kuona chikonzero chirwere chauya nekuburikidza kwokuti vari kuona nyoka iyi saka nyoka iri kutaurwa nevakawanda but vanhu vari kutya ende nyoka iyi inzwai muri yeZimbabwe yaisaonekwa pamba pemurume uyu badzi yaioneka kwese kwese asi mubatsiri pakazosvika akashiredzera chidedwe ndiri kubira kuti ndiende pamba pemwana uyu mwana anoberekwa papi pavanongedzerwa pamba pasvika ipapo zvikanzi izvo mwana uyu mubereki wake ndiani zvikanzi ndiye waari kutaura right zvikanzi ndiri kusvika panapa ndirika mumba umu makamira sei umu mukanzi imba iyi ndo ine zvese but inzwai muri yeZimbabwe rumu yamuri kuona iyi ndo yakatakura chikonzero mukabvunza amai vepano vano zvavari kuudzai amai po vakabvunzwa vakataura mashoko ekuti hongu imba iyi iripo but handipindi ende baba vakataura kuti izvo makizi amuri kuona ari muhurwe makii emba iyi chikonzero ndo munogara matusi angu mishonga yekuspraysa ringave donje ringave fodya kana kumagadheni ndo munogara matusi umu vanhukadzi havana kufita kupiwa zvinhu izvi chikonzero pachavo vanokanganisa vakangotsamwa vanobata poison vanogona kukometa suicide. Alright. Zvadaro muri yeZimbabwe zvikanzi mumba imomo ndo mune zvese maturuzi avari kutaura hongu hongotora maturuzi but mune kusimba kurimo mukatimo mune nyoka but zvakuzoitika ndezvekuti honaika mwana uyu ari kurwara kuri kuita mwana uyu handitika mwana uyu anogona iye kurarama kurwara kuri kuita vanhu vese vanhu vanogona kurarama but pana anogona kufa achibva taura mashoko ekuti izvo regai ndikuzivisei kana mwana uyu ndikapisa zvinhu izvi ndikabata nyoka izvi zvachokwadi vanhu vanopora but mwana uyu aite mazuva mwana uyu anobva afa. Vanhu vakaswera vakaungana kuti toita sei tofa here isusu mwana ofa here vakatadza kuziva kuti waudza mubatsiri kuti ase mubatsiri akangomira achida kunzwa
Zimbabwe nezuro patakataura nyaya ipamepo vakawanda vaitaura chiti izvo vamwe defensive inoti wani zvake bheta afe vakawanda vaurarama bhazi chairo rinotakura vanhu 75 kana kuti 80 ukasekana nembudzi 1 kana kuti munhu 1 achichovha bhasikoro bheta kurova munhu 1 saka vakawanda vaiti bheta 1 afe zvake pakuti rudzi rose dzinza rese ripere ndo zvaitaura vateereri basi mubatsiri akati uyu mukomana ari kurwara yes pane zvandamuita anofanira kutaura kuti toita sei asi taura pakaipa right mhuri yeZimbabwe zvakazosvika pakuti kune vakuru vakasvika panzvimbo vanzwa mashoko aya vachibva kuti kumubatsiri kana dai maiziva kuti munokwanisa basa iri dai matibatsira nokuti mukatarisa kuti rudzi nefamily iri rine vanhu vakawanda sei vanhu ava vose vopera here ko iye mwana wani zvakare angari mwana aizokura aizoitawo mhuri yake achizokura mune zvakanaka amene zvaizoita munyika ofawo here hamuna here zvamunogona kuita kuti vanhu vararame Zimbabwe mubatsiri akati ndokumbira kurara ndobva arara ari pamba apa akamuka achimhanya kubuda mumba achinzi mumba hamusi kurarika ndakanda kuda kurumwa nenyika aona nyoka ndokubva abuda ndokuenda kunorara motokari arara motokari ndobva ati ndiri kukumbirawo kitchen so iye aiti pane zvandakuita ndobva apinza mwana mukomana mukitchen weyo so mwana weyo nenyaya yekuti kurwara kwaanga akuita aipinda achibuda zvikandiso tiri kukumbira kuti ave nemumwe munhu mukuru waanenge anaye anomubata kumudzikamisa so vakuru vanga kutora mazvakare kupinda mumba machiti mwabva mubatsira achitiza isu tikapinda mumba imomo zvakare tinogona kumubuda here ende vaizviziva kuti wese angozoona nyokai atofa ndobva apinda ndobva atorwa blanketi ichibva atorwa jira romubatsiri ndobva aisa pamusoro peblanketi ndobva atora marashempani ndobva vaisa mujira ndobva akanda zvavakakanda mukati ndobva maita hutsi mwana ari mukati imomo vakamubata achichema ari imomo achikosora ari imomo achibuda imomo achibva ati kuvanhu ndipei shamu ndokumbirawo shamu ndipei shamu so vanhu veikama vaitiza zvikandibatsiri hei inzwai zviri kukumbirwa nemwana itai izvozvozvo saka vanga vakukonera kuti achamupa shamu ndiani kukandomupa shamu hazvine zvazvinoreva here handiri umwe here nyoka sizomubatsira kutiza kwakamboita mubatsiri kwakaita kuti vanhu vambovhunduka so kuchibva kwangoita umwe murume 1 ndobva ngoti pamuti wanga uri padhuze muti wakanotema pamba apa pane muti womumvuri womumabrosi ndobva angojambira ndobva angodambura chishamu ichocho chishamu icho changa chine mashizha hachina kuva chishamu yakakwana ndobva achingopiwa shamu iyoyo ndokupinda mukati mevanhu nokuti vanhu vanga vawanda vanga varipo veukama nevamwe vanga varipo achitasika ari kutsvaga munhu wake achitakatarisa mumwe munhu anomusiya achitsvaga munhu wake achivasvika kuna baba vake shamu mujara takuchema zvikanzi asi zvainisa ndezvekuti mujara aitadza kutiza kusvika mudhara achibva adonha pasi ataka kutonha basi mudhara ataka kurutsa neimwe nzira tinoti isusu kwedu tinotibaya akataka kurutsa yekuchaya aripo ipapo nguva yakatanga mudhara yokurutsa nekuchaya mumba muchibva imba irumu iyai ichibva yabuda hutsi muri meZimbabwe kuda kuti kutsva zvikanzi nemubatsiri mururu yemuridzo kamba kaigara kabuda hutsi ngandu pasi pedhova nokusara dzinonzi hwangwadzira dzedzeka maibuda madzvinyo tumbea tichitiza kubuda imomo kureva kuti moto nehutsi zvaita sei zvaganduka uko achibva abuda imomo zvikanzi isusu pana pabasa redu harisi vanhu vanodonha uyo adonhanisa kuchipatara aende kunorapwa adonhekayo achiendesa kuchipatara mudzara achiendesa kuchipatara mukoma KB achisvika achinzi mudzara uyu aiswa padrip aitwa sei mudzara uyu nguva diki kwanzi mudzara sare mudhara afa akafa nezuro kuma7 manheru afa kuma7 manheru pane nguva yekuti dokta vanosvika vachiti zvechokwadi munhu aita sei afa kwozoita vanhu yakuzopeta pakupeta ipapo mukoma KB kwanzi pakaonekwa nyoka vanhu vanga varimo zvikanzi umwe ainguti indaona nyoka ini zviri kuti vachipeta manjika vanhu vakutyika kuti taiona but iri kupi yapinda papi so hama imwe yange iripo sakasira mukadzi wamai ava mukadzi wemurume uyu achibva ngoti ndozvinoita kuno ndobva afonera vanhu zvikati nobatsiri no zvinogona kuitika ikoko nokuti kunoku mumba musati maorerwa ndiri kukumbira muzukuru mwana wemwanasikana kana kuti muzukuru angangonzi muzukuru asiri ukama wenyu apinde mumba umu atsvaire marara esai anofanira kubudiswa mumba umu muchingobudisa mumba umu chete uku ngavaite basa ravo
kuti kwakachaira marara nguwa iyo achifafanira mukati zvikandatsvaira zvikanzikana kune zvinoitika ngazviitike kutaura kuno ngoma KB muri Zimbabwe baba vakarongedzwa kumochari baba vakashaya baba vakashaya baba vakafa mushure mekurohwa neshamu nemwana wavo so iye mwana angari mukati mekurohwa nenjere akabva anzi iye pachake kana ari panapa azvi kupera nekukasira chikonzero utsi nemari akudonhera panapa ndichibva panapa handisi kumusiya ndiri kuenda naye ndozokukudzorerai kuti itai zvamunofunga nemwana uyu ave munhu kwaye. So mubatsiri ari kuti nyaya dambudziko ranga riri mufamily yapera here kwati dambudziko ranga riri mufamily rapera but chandisingakwanisi kurapa vagara vachirwara. Okay, vakatukanganiswa vakagara vachirwara vave vakatukanganiswa vave vakatukanganiswa hapachisina reverse. Komana ndari kunzi ndiri kumutakura kuenda naye anofanira kudzoka pana pachiita zvinoita vamwe asi akuchisina rufu akuisina zviya zvekuti ukaona nyoka wobva utanga kusaona. Ya pakaipa machinzwa chekumangura update yemangura munoti kudini kuZimbabwe ndimi manga matonga nezuro kuti kana ukaenda kunotora defensive chirango chinobvojangera segment update yemangura mashonzirwa kana masa kuti mombe iya yakafa pamusha apa mubatsiri achidaka kuratidza vanhu kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka yakaitwa sei yakapiswa mukoma KB yakanga itonzi ngaichererwe zvikanzi kwete ngaipiswe vanhu vanogona kudya kana zvipfuwo zvimwe zvavanembwa dzinogona kudya yakapiswa right muri kunzwa kavazhinji vanga vachibvunza kuti mombe iya yakazoita sei right yakadonha ichibva yafa mushure mekunge kamubatsiri aedza kakubvisa zvinhu zvanga zviri pamwana uyu achizviisa pamombe ichibva kayafa saka mombe yakapiswa handitika ikachererwa paita yes baba muri sei yes muri sei zvenyu chiri kupisa chepaurishi batsiri uyo yaramba akadaro because baba waida topedza dzidzika resa ichokwadi ichocho apana aende ngaite zvakadzodzi kwasi sei zvenyu vaviri mukoma wangu ndinokwazivawo mukadzi wangu mai oskidi namuzara wangu palittle flower apapo danbeta mparadzi mpeso yekumbuzi hatotenda zvavo tinotenda mukoma wangu maita basa batsiri vakambouye pamusha apa vamwe vacho kune akambouya ipapo mukoma KB akabvapo akurwara akuita zvekuti akutorwara ndirika achibva aenda kumba mwana wake achibva asvika karumwa nenyoka achibva afa ko ndine kumusha kwangu kamukoma KB vabatsiri vacho ndiri kugokwe akaenda kunozama kunobatsira kwa anotobva kugokwe ndoko vakaenda varipo 3 1 ndiye akazoita zvinhu izvi zvokutadza kuona achibva ikoko achibva aenda kumba kwake achingosvika kumba kwake zuva rasvika iroro mwana wake achibva ati nyoka ene nyoka yakataura ndiyo yaionekwa yemusoro maviri achibva afa. Ya pakaipa saka muri kunzwa kuti ndio mamiriro aita kanyaya yekumangura tinotenda baba Isabel neupdate pari manje like paka chinoi chiri kuti tani kudarika nepo nasi takananga kutukeni karoi muri yeZimbabwe inzwa nyaya ndiri kutaura panapa nyaya iyi iri kuchema neveukama kutaura kuno kune rufu rwakaitika rekuti kune murume akafa akavigwa dzimwe hama dzisinaenda kunoungana nenyaya yemashoko akasiya aitaurwa nemufi mati chii chakaitika kune munhu akafa vari baba munhu aimboita zvokunga kana kuti godobori afa kudaro pane mashoko akazouzwa veukama nevana vemufi right kuti baba vedu vakasiya vakati zvakati hama dzikagara pasi dzikati apamiwa panochowa munhu right inzwai Zimbabwe mufi wandiri kutaura mufi uyu akamugara mukati menzvimbo yekwazvimba agara mukati menzvimbo yekwazvimba kuchibva kwaitika mashoko ekunzi pachikoro pane vana variwo nezvinhu kuchibva kwakusha kwagodobori mufi uyu akambobatwa ndobva atama nzvimbo iyi ndokuita kunogara kuchinhoi aenda kunogara kuchinhoi ari kuchinhoi ikoko ndokubva arwara achibva afa
afa igaro ziva mhuri yezimbabwe kuti munhu anorwara kana achinge afa vafi kuvakafa ende vanhu vese vane maziviro avanoita kuti vakafa vanovigwa sei. Zvadaro inzwai zvakataurwa nevana vemufi zvikanzi baba vedu havachemwe sezvinoitwa vamwe vanhu. 1 havachemerwe pasi vanoenda kunoiswa mubako. Tinofanira kunotsvaga mubako. Baba vasi mambo havasi ishe sezvinoitwa madzishe vanofanira kuenda mubako. Vasati vaenda mubako tinofanira kubvisa rurimi nenzara chinosara nazvo pachitunda chababa pamutumbi wa baba. Vana vari kuudza hama. Vana ava vana vangani uye vana vapi? Vana vemufi vakomana vanokwana kuti 2. Okay, ndio zviripo. Saka isusu tiri kuti chatanga tabvisa rurimi nenzara dzavo tichasara nazo ivo tonovaviga mubako. So veukama vakatongozonzwa kuti isusu hatisikwanisa kuenda pakati pefamily dzese pane 1 baba munini akaenda ikoko kuti vanoviga. Vatozonzwa mashoko ekuti mashoko aya anenge akatorambwa ikoko ivo havana kuenda ikoko. Saka izvozvo vari kungonzwa kuti vakavigwa asi ivo havana kuenda. So mashoko ari kuuya nehama ari kuti isu takazokundikana kuenda kurufu Zimbabwe taitya ihama yedu asi tibatsireiwo kana pane anoziva kuti zvinorevei tigare tamhanya zvinorevei. Mashoko ari kubva kuchinhoi ari kusvika munzeve dzehama. Yes, ari kuti hama yavo yakavigwa nani? Asi mashoko ekuvigwa vari kuti zvekunzi bako zvakarambwa. Okay, zvavasiri kusema ndezvekuti pakazobvisirwa rurimi nenzara ende zvino izvi zvoga zvinogona kuitwa secret vanhu vasingazvizive nekuti hazvioneki. Kana hama dzanga dzisipo parufu baba avo vakavigwa nani? Hama dzakawanda dzakaramba kuenda kwakaenda baba muningina wemufi nevana vemufi nevamwe vevanhu asi amai vemufi chaichaiwo havana kuenda vakaramba. Nekuda kweizvo vakati zvinotyisa izvo. Mufi ndiye here akasiya ataura kuti kana ndikafa ndivige mubako? Mashoko ari kutaurwa nevana kuti ndizvo zvakataura mufi. Ndibvisei rurimi pabodzi nenzara. Asi veukama vari kuti kana mazvibvisa muchazvisa kupi nekuti inyama yemunhu afai. Hapana mhinduro. Mushakabvu angakura sei? 67. Yes, hapana paakasiya nyora. Aiwa, hapana pakanyorwa. Zviri kungotaurwa nevanhu. Vana ndivo 2 vakomana. Hapana here vamwe vana varipo pamba? Vamwe vana variko but vakuru vakasvitsa shoko vakuru 2 vakomana ivavo. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Emmanuel, varoye havana piro mumba iwe. Manya inini kuti maparts angu mabody parts azoshandiswa. Anditi azoshandiswa pane zvinenge zvichiitika munyika kana kuti azoshandiswa. Nofanira kunge nyaya yacho itosvika kumatare edzimhosva zvakatonyorwa pasi zvakatotenderwa nemufi akasiyaisa signature yake kwete vanosara. Right, ndopandabvunzaka kuti mufi pane here paakasiya anyora. Hama dzina kuona izvozvo zviri kubva mushoko riri kubva muvana. Tibatsirei vanoziva mutemo 0713-938-538 paita muna namugirlfriend varovane iye achiokera. Kana singakanganise ndechekupichi chekusanyati isanyati makati mimi maiguru vakazoenda kumubatsira inova hama akazoti deadline musi wa 22 Juni. Yes, musha iwoyo uchaparara. Vanhu vari kubvunza okay mukoma KB yakatirebezve but ndikuzivise kuti baba vaiva murume akafa. Murume businessman akafa akagara mumota but pane kakati Rebeke kuti inoda kuuya iri yega. Ndakasvitaura bari kati chete dzinoramba dzichiuya pachimutika ndo pane dzese. Saka murume akafa but zvakaitika ipapo tichataura endeni izvezvi pamusha apa hapana zvakarongedzwa
vanhu vari kutya nezvaitika ipapo kusvika kunzi hama dziri kuti dai mukadzi uyu auye tiwane pekutangira. Mukadzi ari kuti mukada kundinetsa ndogona kungotangira pandasiya. Saka mukadzi ari kutorespect, ari kutotyisa maigoro. Then vari kubvunza gokwe ziti Kambuzuma. Ya anchaziva kuti yange rechi chekai kuti yamakataura gokwe Kambuzuma. Vari kubvunza update yacho muchitsvaga kudaro regai kaparita yegokwe Kambuzuma inyaya yemwanakomana ana baba vari mukati meguta reKambuzuma. Iye achibva kugokwe kwamadziva zvido akabva afirwa nevana vatatu pamawiki matatu. Every week aifirwa nemwana matambudziko kusvikira vazoita mubatsiro wekutsvaga mushure mekuti 1 mwana asati atovigwa. Ende baba ivava pakurwara nekufa kwakaita vana vese baba vari kumbogara vaenda ikoko. Zvakaita kuti ave nemubatsiri achinzi hande kuna baba vako. Chikonzero baba vako varipi? Apo akabvunza kunzi iwe ndiri kuona vana vako vaniko vakambogara nguva refu ndekupi. Zvikanzi vakamboenda kumusha kwamai vemudzimai wangu. Zvikanzi vakapedzisira kupi. Zvikanzi kumba kwamuzera wangu nababa vangu. Zvikanzi ikoko ndiri kuona wakanyorwa mazita. Pamazita aya anga rasara imomo ritori zita rako. Ndiri kuona iwewe hautori nakana 11 days uri kufa futi. Hande ikoko ndokubva wafamba kwemuKambuzuma kwakauya amai, kwakauya muzukuru, nokuti muzukuru ndiye ana amai ane kumba kwakamboendawo futi vana ivavo. Saka nyaya yekunzi kwakamboenda vana yakamubata kuchibva kwauya dzimwe hama kusanganisira nemwana uyu muridzi wevana vekufa achibva asvika. Ndokuti wana baba vari mugateni. Baba totema zvikanzi mwanangu masvika nematambudziko izvezvi kurwara kwandinesa ende vaiti kusaenda kumarofu inyaya yekurwara. Zvikanzi izvezvi nhasi ndatomukawo ndosaka mandova ndiri mugadheni nekuti wakaonekwa ari mugadheni. Zvikanzi izvo nomubatsira nambotenderera baba kufa kuruta vana vovana venyu kana musiri imimi muri kukonzeresa tokumira kupinda mumba menyu mamunorara. Zvikanzi ripinde vachibva vapinda mumba imomo baba vakabva pinda mablanketi vachibva vhara musoro. Zvikanzi hamubvari musoroka isi tiri mumba menyu zvinozoitika munoti zvoitika sei ngationisei nese. Ndopa vakanzi nongedzai kuwardrobe. Baba ndopa vaita kusheka ruoko chimwe chakadzokera kwavari. Muzukuru akanzi bata asekuru vako. So mune wardrobe mafitted wardrobe aya ndopa akazonongedzera nekumusoro achinongedzera ceiling. Ndopa yakatsemuka yakaputika iye. Payakaputika ndopekaoneka kuti mukati maitori nezisaga zihombe ranga rakagara muceiling but rakazembera pawardrobe. Ritori ndikazara chimbuzi ichinzi zvimbuzi zvakawanda asi kusanganisira zvevana venyu. Saka zita rako mudaba ndoratosara iwewe. Vakomana ndopa vakazonzi nemwana ndaigara ndichizvitaura but vamwe veukama vaindishora kuti ndiri kupomera mudhara. Saka isusu tadzokera tonoudza vamwe but vakafona vachiri kuno kuHarare vakavimbisana nevamwe kuti vakuenda kunoviga umwe mwana anga asati avikwa. Vachadzoka musi wa27 kune vakateerera ndakati 27 yacho ndinhasi. Saka ndopanofanira kudzoka vamwe vanhu vanga vari kugokwe vachiuya kuno kuHarare vachienda kumba kuya kunoona saga rechimbuzi. Then vozoona kuti voita seri mubatsiri mwana akavikwa. Saka baba vachiri kuKambuzuma variko apo pakaputika mumba ceiling. Baba vakabva kusaona vakanzi aiwa mutorina problem muchaona zvenyu kana nyaya dzapera tadzoka kusanyaka idzi. Pane vanhu vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekumhangura wekubatsira mwanakomana uyu anga achirwara mushure mekunge akagadzirwa nababa vake. Right, pane ari kubvunza zvikanzi nhaimi quiz idzi dziri kuwanikwa kupi? Ingawani takakudzai kuti joinai paka mukoma nyaya ndinayo panapa handisati ndataura nevakuru but ndoda kuzokuzivisa inyaya iyi then tozonyaka kuti chikoro pamongo apa. Inyaya yechikoro. Kune chikoro cherudzi rwesekondari. Kune mwana akaenda kuchikoro ndobva vaenda kumasports ndobva vanotamba bhora. Vatamba bhora mwana achibva achikuka gumbo. Hapana mudzidzisi akaenda pamwana akashikoka gumbo. Vana vega vakaungana ndokudhonzana kusvika 1 amutakura ndokumaendesa kuofisi. Mudzidzisi anga ari kuofisi kwakaiswa mwana uyu achibva atemuise muroom headmaster avapo atina zvatinogona kuita. Mwana akaita 3 hours asina kubatsirwa. Headmaster asati vaita sei vasvika. Headmaster achibva vasvika. Headmaster vachibva vati ndakaneta pane ane phone number here dzevabereki tivafonere vaya kuzotora mwana kana kuti tingangoro papi inotakura mwana ite sei endeko. Kuchibva kwaita mudzidzisi akati no izvo hazviitezvi. Mudzidzisi
wemwana uyu achibva akumbira kune mumwe mudzidzisi weku primary ndiye akatakura mwana wene motokari kumuendesa kupi kumba kwavo. Hapana chaitwa ndokwenda naye kumba kwavo. Mudzidzisi akatakura ari ega zvakare. Chikoro ichi hachina kana mudzidzisi akaperekedza mwana kuchikumba kwabereki vake. Ndobva vasvika ndokumhanya ndobva vaenda kuchipatara akanzi mwana akapesana mabhonzo. But iko zvino zvatikwanisi kumisa plasta chikonzero gumbo rakasvimba. Tombomuita izvi neizvi. Mukatarisa pachannel muchaona mwana iye nezvakaitwa gumbo rake. Zvadaro vamirira vakati regai timboenda kuchikoro. Hatina munhu akambouya kana shoko rekuti kuchikoro mwana akambokuvara sei. Handei tinonzwa kuchikoro ndokunosvika kuchikoro tauya kuzonzwawo kuti mwana akaita sei. Zvikanzi naheadmaster zvimwe zvese zvamungabvunza kana kuita andipo pazviri. Changu chandakaita first aid. Ndiyo first aid tiro naheadmaster avasi kuziva takaita papi chikonzero pakakuwara mwana. Headmaster angasipo akatozomana mwana ari paye ari muoffice. Tobva ipapo vabereki vari kumhanya nemwana wavoka right kuchikoro kuya manje. Amai vane mumwe mwana ari pachikoro vakati inini nehunhu hwechikoro uyu. Kuchibva kwatumirwa umwe mwana achibva aenda anotamba volleyball ndobva hanzi off form iri enda kuti vabereki vako vasaine tine masports. Mai vakati no ndichiri kurapisa umwe mwana kwakaita rimwe dambudziko chikuru checho hachibatsiri kana kungotaura zvacho hazviite. Mwana varamba kusaina form mwana achienda kuchikoro ndobva adzingwa. Zvikanzi haukwanisi kudzidza vabereki vako varamba kusaina form. Ndobva adzokera kuchikoro ndobva adzingwa vabereki vako varamba kusaina form. Ndokubva vasofona zvikanzi imimi ndiheadmaster afonera vabereki mwana muda kuti tikutyei here panapa isusu. Toenda masports isu tinoda mwana kumasports. Sainai form. So vabereki naheadmaster mukoma kepi vari kushevedzera vabereki kuti hunhu hwakadai so vane umwe mwana zvakare amai anoitiswa maextra lessons naheadmaster ndobva abviswa. Handikwanisi kudzidzisa vabereki vako vanonetsa. Secondary tingati kudi chikoro chekuti vana vari kugara ipapo rekoti vari kubva kumba vanobva kumba vachienda kuchikoro. Okay. Namba dzemutauriri weMinister of Primary and Secondary Education munadzo. Aiwa tinadzo. Mavabata here muchivaudza nyaya iyi kana honorable minister torerai moyo mavabata here muchivaudza nyaya iyi nokuda kwekuti headmaster avo ndiri kuona kunge vakujamba boundary. Aiwa vari kujamba boundary. Kutori nenyaya dziri kumashure dzakawanda dzazobuda ipapa pachikoro ipapa mamatiri achiti anotyisa. Okay, anotyisa ndiani manje? Headmaster. Yes. Mangani maheadmaster vakadzingwa basa. Namba yacho haichaverengeki. Uku kubasa ko. Ndakubvunzai kuti mabata here baba Ndoro kana kuti mabata here honorable minister torerai moyo. Yes, anditi hold on bosho nyaya ndedu notipa ndosaka tamira kuti chiko. Asi tazisa zvinandika tichipedza ipapa tovabata topinda muofisi maWandoro topinda muofisi mahonorable minister. Tinotenda. Right, pari zvino Zimbabwe titenderei kana tichimbonzwako kuti kapaka ndapindira muri yeZimbabwe mukati meguta reHarare zvakare paWaterfalls. Muri yeZimbabwe kune vakanga vari mukati menzvimbo iyi pandakaidaniwa mukati mezuro. Nyaya iyi ndine mwedzi inokwana kuita 4 months ndataura nezvayo. Nyaya yandiri kutaura mukoma KB inyaya yakaitika mukati menzvimbo yeKarowe. Asi vanhu vakarowe nezuro vakapindira mukati menzvimbo yeHarare mushure mekunzwa vamwe vanhu vanobatsira panhefenyuro. Vanhu vakauya vasingabvunzi, vanhu vakauya vachitotsvaga kuti panonzi panhengi ndepapi, right? Ndokubva vapinda kudaro vakaenda mukati menzvimbo yeWaterfalls. Ndoma vakaenda vanhu vakauya vachikwana kuita ivo 11 babapati family yakatouya nemota yavakahaya vachiti mota iyi haistori yedu nekuti tine vamwe vanhu vechikuru vakafanana naamai vane vana vanokwana kuita ivo 4, 1 musikana ne3 vakomana. Vanhu vandiri kutaura mukoma KB first born iri mufamily iyi ine makore anokwana kuita iwo 36 years. Kwazoita vakomana munhu anonzi ndiye mudiki ane makore anosvika iwo 19 years ndiye mudiki. Pavakomana vari apa mukoma KB hapana mukomana anoziva chironzi munhukadzi.
nokuda kweshona ndiri kutaura ndezwei. Right. Havazivi chino chimukadzi. Zvinoperera mumuromo. Vakaenda kumunhukadzi. Hakuna munhu anomuka mumba mavo. Nemusikana zvakare. Musikana pachake anokwanisa kudanana nevakomana, anokwanisa kuenda paimba yokunofadzana nemurume, but anopedzisira aita hasha kana zvibhakera zvokutorova murume waanenge ainaye. Hey! Izvi rinoti varume vacho vakapedzisira mudze kuti tine munhu anenge achitirwisa achiti iye ibvai pamudzimai wangu. Right? Vakomana ava iko zvino zvazoitika ndezvekuti vakura kudaro vari kushevedzera kuti hatichakwanisi kugadzikana mune zvakanaka. Ndokubva vaisa nyaya kuna natete vavo, ndokuisa nyaya kune hama dzavo dzakafanana nababa mukuru nababa munini, nokuti baba vepambapa vakafa kwasara mai. So vane mashoko ekuti ivo kwavafamba kwese hapana zviri kubuda, asi iko zvino nyaya yanetsa, nyaya yarwadza ndeyekuti ivo amai vakakwanisa kuunganidza vana vavo vega. Zvikanzi vana kugara pasi apa, handidi kuti mutendere kwese uko, ndafunga kukusunungurai. Daniel Oshiwiri Binifu wakachiwemba kiminikasha. Daniel Oshiwiri Binifu wakachiwemba kiminikasha. Inzwai shoko rakataurwa naamai vachiudza vana. Shoko rakataurwa naamai vachiudza vana vanoti, vanangu, ndine kubata kwandakaita, asi mabatiro andakaita ndanga ndisingazive. Ndini ndakakukanganisai. Mashoko andiri kutaura ndeyekuti vanangu, kuti mupura hazvikundikani. Ndingafa here ndisina muzukuru, ndingafa here muchitambura sezvizvi. Akakanganisa ndini kwandakambosevenza kuya, ndokwandakabata mushonga wakuda kusumudza basa rangu, but mushonga ndiwo wamuka wakuita kuti musaroorwe, musasekera nevakadzi kana nevarume. Asi kuti ndikusunungurai, ndine mushonga unonzi gondwa waturuka kana kuti mubobobo. Mashoko aibva kuna mama vachiudza vana vakagara navo. Asi zvandakuda kuita ndezvizvi, mwanasikana ndine mushonga uchaikupa kuti utye. Ukapedza kudya mushonga wabva kwandiri, uchararama zvakanaka. Uyezve mushonga uyu ndichausanganisa nemvura inobuda mumuviri mangu. Mwana akati kwete. Ndingadya mushonga wakasanganiswa nemvura inobuda mumuviri ko ndikarwara kana mai vachirwara. Vapedza kudaro, amai vakabva vati kuvanakomana vavo, ndiri kukumbira kuti vana vangu vese ndichasangana nemi pabonde 1 by 1, ndichikopedza kusangana nemi mese urwere nedambudziko zvadarika. Mashoko ari kubva kuna mai nyakubereka. Kuna mai nyakubereka. Vapedza kudaro amai, vana ndokuenda kune veukama. Zvikanzi vana baba tambofamba, asi nyaya mai vatidana nhasi vagara nesu. Vati vana vangu kuti musakanganisika, ndichaita bonde nemi vana vangu. Muchipedza kuita bonde nemi, zvese kukanganisika kwamakaita muchatoroorwa, uyezve mitezo yenyu ichashandisa vanhu kwavo. Musikana ndichamupa mushonga waachadya, but mushonga uyu ndichamusanganisa nemvura yangu inobuda mumuviri wangu. Musikana akati kwete, vana vese vagara pasi akati kwete, hanje kunewo makuru, ndobva vaendesa nyaya. Zvakaita kuti dare rigozosimuka rese richiuya mukati meguta reHarare, vakaenda munzvimbo yeKota Force paLake FM. Right? Vaenda mumapapati, zvikanzi nemubatsiri handisi kuda kusanganisira mashoko amaudzwa netimboitai zvedu. Ndo pakabuda amai ava, Right? vachitaka kuita senge ivo vabudirwa pachavo. Asi zvakaitika nezuro mhuri yeZimbabwe zvinoshamisa, ndati zvinotyisa. Amai ava pavakabudirwa vakajambira pamwanakomana mukuru, vakaenda kunomubata sikarudzi, vachidhonza, vachiti muda kutitorera varume vangu, muda kutitorera varume vangu. Vakabata sikarudzi yemwanakomana wavo anova firstborn nezuro. Vanhu kuti vabvise amai ava pamwana ava yakavabata wabata, nokuti kuti vadhonze vai ava vaikwanisa kudhonza mwanakomana. Kusvikira paita vamwe vanonamata kereke iyi vakanga vaya kuzobatsirwawo, vakati hone zvabuda apa unenge mudzimu, ngatishandise nzira yekuomberera. Vanhu vakaomberera vari pakereke, vamwe vachinamatira kusvikira mai varegedza mwanakomana. Asi mwanakomana uyu achiregedzwa ipapo akafamba 3 meters, ndokubva adona kuti ndokuzotakurwa achibva apa kuendeswa kuhospital, mutezo wakanganisika. Hey! Amai vachibva kunamatirwa, vanamatirwa pachavo, pakabuda mweya uyu. Amai vakabuda kutadza kufamba ipapo vachishivedza kuti ndiri kunzwa kuruma kusikarudzi rwangu, nokuti zvinhu zvavabvisa pandiri hazvizirizvo. Inyaya yakaitika nezuro mukati menzvimbo yeWater Force. Saka mubatsiri ari kuti nezvaakaita pakauya mhuri iyi, vana dambudziko rabva rapera here, even mwana musikana nevana vakomana. Ino amai pachavo vakashivedza kuti mandikanganisa.
mandikanganisa zvakati kumbuda kuti mandikanganisa sei makataka kuudza vana imi kuti muda kusunungura vana imi vakapapura zvakare kuti murume wangu chaiye ndiye ndakakonzera rufu rwake nekuti mushonga wangu waiti ndikaita bonde nevana ava ndo pandinorama zvakanaka chete zvinhu zvangu ndokusaka ndakabvisa vana izvo zvindanga ndine varume 3 vavari kutaura ndo vana vavo ndosaka vana vanga vasingafari kudzimba vana kuti kudzimba hapana zvaitobuda zvaiitwa saka mudzimai uyu akasirwa mushonga nemurume wake alosirwa nemurume akaenda kunotora ega mushure mekunge achibata inzwa basa racho achide basa kumayadi basa remumba ndo raakatorera mushonga right saka mhuri yeZimbabwe saka nezuro vana nemhuri vakabva vatete vemwana vakave vana vakanga vatiboripo ipapo vakatomboita hasha but hazvina kubatsira chikonzero vainzi nemubatsiri zvaitwa zvadarika izvo saka nyaya iyi kana isingakanganise iyi yakafamba sei just imagine mushonga unotorwa kana mama asi mhiko dzemushonga ndiwo kuti mhiko iyi haafanirwa kakutsvaga vamwe varume kunze kwevana ndivo vanenge vachisangana navo ndo vana vavo ndo varume vavo nemwanasikana kwaari kuenda kwese izwai kuti mwanasikana kuti anunurwa ari kuita sei anosanganisirwa mushonga uyu ndiri kutonzvenga shona mukova mushonga uyu wakanzi unoputirwa pajira worara wakaiswa wakachengetwa kwakavanzika kwaamai mangwana wotorwa woiswa mumvura asi mvura yachona imvura inobuda mumwiri mavo yekusini iyai wobvanzi imwa anunurwa vanakomana vanzi vanoita bonde naamai vachingopedza kuita bonde naamai kwanzi zvisi zvafumuka vakutorora kunyange vakaenda kuvasikana vavo mitezo yakushanda 0713938538 ikaroyi ikaroyi ya kwaka